vakadzi vevana vamwari mufaro wangu kuchingamdzai zvakare kuchirongwa chedu chamazuva osekonai pastor. Pachirongwa patiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurukawo zvakare nebhaibheri. Saka makasununguka kutumira mibvunzo any question yamunogona kunge muinayo iri biblical. Mwari achitibatsira tinobatsirana. Mubvunzo toda kupindura nhasi unoti iwo konai pastor, munhu wese achanzwa kurira kwehwamanda here kana kuti vatsvene chete ndivo vachanzwa? Okay? This one tichangoverenga mavhesi because it must be straightforward. Revelation chapter 1 verse 7. Revelation 1 verse 7. Revelation 1 verse 7. Okay. Revelation 1 verse 7. Inot iyo. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so, amen. Hapasi kusarudzwa vatsvene chete apa. Hapasi kunzwa vatsvene vachamuona. Anzi munhu wose achamuona, meso ese evapenyu vachamuona, marudzi ose achamuchema. Vachachema ndevakaipa. Vakanaka vanenge vachitofara vachiti ishe wedu wauya, Isaiah 25 verse 9. Saka kuuya kwaJesu Kristu kunenge kuri kuchaappeala to almost all the senses. Kunenge kuri audible, kunonzwika. Kunenge kuri visible, kunoonekwa. Kunenge kuri, tangible, kunobatika. So it will appeal to the sense of sight, to the sense of hearing, to the sense of touch, because tichachingamidza ishe mudenga. Saka Revelation yati both the evil and the righteous will see him. Saka haigoni kuzopatsanura kuti but the righteous, the wicked will not hear the trumpet. Azviti kuti vatomuona, it means vanenge vatonzwa hwamanda iyoyo. So kuuya kwaJesu hakupatsanurwi vamwe nekuda kwokuti vatsvene kana kuti vakaipa, kana kuti vamwe vanofanira kungomuona bedzi asi vasingamunzwi, hakupatsanurwe naizvozvo. Both groups dzinenge dziripo dzevapenyu, they will experience they will have the same experience, rather not they will experience this, they will have the same experience. Mukaenda pana zvakazarurwa chapter 6 verse 14 to 17. Zvakazarurwa chapter 6 verse 14 to 17. Right. And the heavens departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and island were moved out of their places. And the kings of the earth, the great men, the rich men, the chief captains, the mighty men, the bondmen, the free men, they hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him that sits on the throne and from the wrath of the Lamb. For the great day of the wrath of the Lamb is come. Who shall be able to stand? Mapoka esa atorwa ndiye vanhu vanenge vachiita zvakaipa vari kutorwa apa. Anzi but vachatiza panenge pakuya Jesu Kristu. Vachiti tivigei kumakomo nematombo, mutiwire pamusoro pedu, mutivige kuhasha dzegwayana nekuti zuva guru rekutsamwa kwegwayana rauya. Saka kuuya kwaJesu Kristu hakusi ngova a spectacle to the righteous. The righteous will see him, the righteous will hear him, the righteous will touch him. Chisingazoitwi nevakaipa chete is to touch him, but the wicked will hear, the wicked will touch him. Even mukaverenga kuna mapsalm 112 verse 10. Mapsalm 112 verse 10. The wicked shall see it and be grieved. He shall gnash with his teeth and melt away. The desire of the wicked shall perish. The wicked shall see it. Okay? So there is no way they are going to see it but not hear about it, because as long as nzeve dziri kutoshanda, maziso achiona, they will see, they will hear. Vobva vaparadzwa nembiri inenge ina Jesu Kristu. The last text, of course, that's the text yakajairika, which is 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4. Inoti iyo ndoda kutangira pa verse 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Saka kuuya kwaJesu Kristu kunenge kuri so noisy, zvakadaro zvokuti even the dead will hear, what more the living. Saka hakuna zvokunzi vakaipa vari vapenyu havazonzwi kuti Jesu akuya. They are going to experience, they are going to see it, they are going to hear about it, they are going to hear the trumpet blasting, they are going to hear Christ calling with his voice. Ndokusaka vachizonzi vachatiza pana zvakazarurwa chapter 6, because vanenge vatonzwa nekuona zvinenge zvichiitika zvichiratidza kuti Jesu Kristu auya. Ndaudai kuti tabatsirikana, Mwari dai akatikomborera.
amen.